Saka mashanda kugadzirira ichi. Aiwa, ungada nigadzire kupi? Mune mapork bones. Handidyi nguruwe ndini. Iwe handizviripo kana. Handidyi nguruwe, chichida handibvumirwe nguruwe. Nasi Friday kaba. Inzaunzika baby. Nasi Friday bana mimi manje vari kuchenda chichika saka zviite kuti Baba Ramiro. Baba Ramiro. Chi Baba Ramiro? Ko nyeredzi nyongo. Baba Ramiro. Ndakamunonoka bwana. Aiwa ndinonoka chikwade kuchechi kupfeka gemenzi tiende. Noi Baba Ramiro, unokubuda pawindo Baba Ramiro chichakadaro. Ko chiko chamuri kuita muno? Aiwa ndame mutungamiri ndasina kuti. Mutungamiri vapi? Bayani kwe. Vana vanobikira awa. Hey. Muri kuita zvivi. Aiwa. Makazara nezvivi. Aisi chivi baba. Pakanzi corona. Verenga one pakanzi corona. Madzi baba. Pakanzi corona. Gezai tiende kunyeredzi no. Tikenda baba. Makutsanangura zvemakoro. Dautra kukudza kuti corona. Saka zvivi munenge munazo zvenyu makagara ndizi. Aiwa, ana mukadzi aita chinhu chakanaka baba. Batei makadai. Munyu. 1 kg salt. Handitazi bachira kani Baba Ramiro. Aiwa mari mukadzi makorora. Tarora bachira ndoti chiite sei? Chishandisai. Pakida sei? Ati aiwa maingoshandisa munyu. Baba Ramiro. Kabatikana kudhara aiwa makatanga kuya kusowa. Zaunzeka shamwa. Baba makatanga kuya kusowa. Baba Ramiro. Ndane pokushandisa kanje sasa munyu yo. Baba Ramiro. Aiwa ndakugadzira Baba Ramiro. Ndakugadzira. Pagemenza anga watoripo ari pa. Chita itiendi. Aiwa timira mama 2 minutes. Chimbonimira pakira, unofanira kumira pakira waka. Alright. Chimbomira pakira baba. Nasida kuti murove Jestaini Benedict. Aiwa, Baba Ramiro. Chimira yaka Baba Ramiro. Jestaini Benedict. Baba Ramiro, maunonota time baba. Baba wachifika magara mungoita zvivi Baba Ramiro hapana zvishandiswa. Ine pano pasizvi. Kudenga hakuna iwe. Iri bo Baba Ramiro ndofana roka corona ka. Chiri kwacheka corona afana ruwanje kana denga iri ko corona yo. Iri bo Baba Ramiro akuchechi kusowa. Ndakutogadzira magemenza anga atopa makumbo aya. So, wakaenda. Ndakenda shamchi apa ndabatwa shamchi. Apa ndaitotodza ndiwanu ndiri bachwe.